Ayo Shanti. Kumberi tinenda Master Fama Midea. Kunyangwe vatishore tozviziva votitarisira pasi asikula ziripewe masheti apa mumoyo vachisevesera tichakuenda ikoko tichakusvika ikoko chero makati isusu tiri mboko tanzi ngatimire teerera mashoko Iwaneni kuyenda tinoenda pasina kukundikana kuyenda tinoenda nekuda kwesimba redenga pasina kukundikana kumberi tinoenda Iwaneni kuyenda avo tinoenda vekativisa kurova ngoma umatodzidamura funza mukoma ndikangota waiyerere waiyere Rekako uoneti vabatire ngoma vachazopfuma kana vachinge vationa kuti kula zina master vanorova ngoma vachatipiga takurema kupfuura chitima apa mumwoyo vachisevesera tichakuenda ikoko tichakusvika ikoko chero makati isusu tiri mboko tanzi ngatimire teerera mashoko Iwaneni kuyenda tinoenda pasina kukundikana kuyenda tinoenda nekuda kwesimba redenga pasina kukundikana kumberi tinoenda rwendo rwacho rurefu runoda kushinga ukasashinga mwoyo unoguma wazvireka kuti unzi gamba wotosumudza muresi nekuti rugare runozouya wanetseka avape vachimisa kuenda mberi vacheuke shure adeberi shure kune makata tati usanete tave kusvika tichakuenda ikoko tichakusvika ikoko chero makati isusu tiri mboko tanzi ngatimire teerera mashoko Iwaneni kuyenda tinoenda pasina kukundikana kuyenda tinoenda nekuda kwesimba redenga pasina kukundikana kumberi tinoenda Iwaneni kuyenda avo tinoenda vekativisa kurova ngoma umatodzidamura kunza mukoma ndikangota waiyerere waiyerere Rekako uoneti vabatire ngoma vachazopfuma kana vachinge vationa kuti kula zina master vanorova ngoma vachatipiga takurema kupfuura chitima apa mumwoyo vachisevesera